Makadini varimi, tinokufarirai, tinokuchingamidzai kuchimwe chirongwa chino cheFarm 4081 chinotarisa mbudzi, iyo goat. Iwe, naimi, kuti mbudzi yoyo. Bhura racho munenge munozorinyanyira tsano. Zvinonzi pasi pano pane mapoka 300 embudzi. Mbudzi dzakaita semabhoa, makalahari, maangora nedzedu idzi dzatajaira idzi mahadhi mashona edu aya. Mbudzi chipfuyo chakanakira kuti hachidhure kuchengetedza sezvimwe zvipfuyo zvakaita sehuvi kana nguruve. Hadzirware uye dzinokwanisa kuzvifurira dzoga hadzo mumasango akazara miti nehuswa. 97% yembudzi dzinopfuyiwa nemasmallholder farmers, varimi vadiki muno muZimbabwe, vanodzipfuyira mhuri dzavo muzvinhu zvakaita senyama, mbatya, mukaka kana chivanhu. Mbudzi hadzo imhuka dzakazvisimbira, asi zvisinei dzinoda chimba chekugara chakanaka. Hadzisi mombe dzinokwanisa kugara panze chero kuchinaya kana kune zuva rakanyanyisa. Senge tumbudzana twacho, nzvimbo yekugara yakanaka ine mumvuri, mweya wakachena wekufema wakawanda uye watinoti proper ventilation muchingezi, uye nzvimbo yacho yakaoma kudzivirira kupararira kwezvirwere. Stocking density yacho inokurudzirwa kuti inofanira iri pakati pe 0.2 square meters na 0.5 square meters pambudzana imwe kusvikira dzakura pamwe zvemwedzi 3. Chimba chacho chinokwanisa kushandiswa kugadzirwa nezvidhina, zvitanda, zvemapuranga, zvipanera zvesimbi. Naturally, goats love shrubs. Goats love natural vegetation. Always, in your bid to search for land, ensure that the land you are looking for has natural vegetation. Natural vegetation like shrubs, shrub trees. These are very excellent feeds for your goats. Mbudzi dzinonzi mabrowsers muchingezi, zvichireva kuti dzinodya miti zvose nehuswa. Mbudzi dzinofura mahuswa manyoro zvose neakaoma. Hadzidi chikafu chakakosha chero hawo vamwe varimi vachidzitengera feed mumatoro kuti dzikurumidze kukura. Chikafu chakaita sedzungu dzembudzi ayo anonzi magoat nuts. Kana yava nguva yekufura, vazhinji vanoita zvekusungirira kumafuro, asi vane mari dzavo vanoita zvefencing kana iyo inonzi paddocking. So if you look at it, you could see how green that it is, and it's because this is a grazing yard. So again, if we want them to graze, the door is there, we open the door, they enter and they can graze from there. So it's all fenced and they don't go out. Ayo anenge ari mapaddock akavharika kuti dzifurire imomo achingochinjaniswa. Voisawo mabhohol kana zvibhorani padhuze kuti dzisambofa dzakapererwa nemvura, nokuti mvura yakakosha. Mbudzi dzinonetsa kufudza, dzasiyana nehwai kana mombe. Mbudzi inomhanya. Mombe chaiyo inorwadza kufudza, kuzoti yava mbudzi inomhanyirana neroadrunner. Chokwadi rwendo runo unotodya cheziya semutukudzi. Panoda mvura yakawanda inoiswa mumadhamu kuti dzimwe nehuswa hwemusango hwadzinodya. Ndosaka dzichinetsa kupfuya mudhorobha nenyaya yeclimate change neiyo yatinoti urbanization, seikuitwa kwaseke kwemasango kwaapedzwa nedzimba dzakuvakwa nevanhu. Miti nemafuro zvava zvishoma kudzimwe nzvimbo, zvichizoita kuti kupfuya mbudzi kunetse. Kumboita dambudziko rekushaya mafuro chaiko, zvinhu zvava kutoramba zvichiwedzera. Asi zvakanaka hazvo kuti mbudzi dzakasimba, asi hazvirevi kuti hamufaniri kuongorora hutano hwacho nguva nenguva. Munofanira kugona kuona mutsauko pakati pembudzi ikurwara neine hutano. Biosecurity yenyu yakakosha. Senge mbudzi dzitsva dzinenge dzaunzwa mudanga, senge dzine nhoroondo yamusinganatsozive, dziya dzinofanira kumbogariswa kwadzo dzoga, nokuti dzinokwanisa kukuchingamidzirai chirwere sezvazvinoita nemaroadrunner. Sezvinoita tsuro, mbudzi dzinorwara hadzina miri, dzinenge dzine mamvere akasviba akabvanganyuka, asi dzine hutano, dzinorema, dzine huremu uye dzine mamvere anopenya.
Kana musinganatsozivi, hazvina kuipa kuona ana chiremba vemhuka futi kuti muzive kuti munatsumire papi, nokuti mukasadaro sezvimwe zvipfuyo zvenyu hazvikure, zvimwe hazvibereki, zvimwe zvinotofa chaizvo. Zvinhu zvakaita senhomba, mavaccination, deworming nekudhibhisa kudzivirira zvirwere zvakaita sefoot and mouth, zvirwere zvinobva kumaparasites akaita sezvikwekwe, malaisi nematapeworms ayo anowanikwa mudumbu membudzi yenyu. Mbudzi dzinongowanda dzoga, hadzidi hadzo zvekuiswa muchikamu sezvinoita mukono unogara woga wozopiwa hadzi nenguva yakasarudzika sezvatinoita netsuro kana nguruve. Kwete, bodo dzinowanda dzichiberekana dzakadaro. Mbudzi chipfuyo chinozivikanirwa nyaya yekukurumidza kuwanda pamusha. Saka iko zvino mbudzi dzedu kubva takatanga nembudzi 37 dzatakatora kudande muna 2015. Namba iyoyo yakabereka dzikawanda kusvika pamaximum ye450 mbudzi muna 2020. Chine gestation period yemwedzi 5 chete. Mbudzi hadzi dzinobereka zvimakore manomwe 7 years. Zvikotora zvinodya mwedzi 7 kuti zvitange kubereka zvoberekesa zvimakore 7 adzinoita dzichiitisa mbudzana. Gotora rinokwanisa kuita samusha nehadzi dzinosvika 25, asi munofanira kuita muchichingamidza gotora ritsva nguva nenguva kuti musazoinyanye kuita inbreeding. Ichi chichibereka 2 kana 3 panguva imwe, zvichireva kuti pagore mbudzi dzenyu dzikatanga dziri 3, hadzi 2 negotora rimwe dzinokwanisa kupedza gore dzane vana 4. Mbudzi dzenyu dzoita dzinomwe. Mbudzi inotanga kubereka yane mwedzi 5, zvichireva kuti mbudzana dzenyu dziya mumakore 2 dzinenge dzakutoberekawo senge kana dziri hadzi. Apa ana mai vacho vachiramba vachiberekawo neparutivi, zvichireva kuti mbudzi 3 dzenyu dziya panopera makore 2 dzinokwanisa dzawanda zvokupfuura 15 dzose. Sezvandataura, dzinokurumidza kuwanda tichitarisa nekukura kwadzo. Hadzisi tsuro hadzo, asi dzinoedza. Mbudzi inotarisirwa kurema pakati pe25 ne35 kg kana yaruka. Kuzoti kana taakutaura nezvebhoagoti rinorema zvisingaite zvekutokwanisa kudhonzerana nemombe chaiyo. Kune matebele nemahadshona edu aya ndo atajaira kuona nekupfuya, uye hazvina kutomboshata kutanga neiwayo. Anoita nyama nemukaka, nyama kana dehwe, asi kune mabreeds ebasa muzvinhu izvi. Kana homwe dzenyu dzakanatsosviba nemarisepwere inoisa mahabros muhomwe, nemamwe mapoka mahombe akaita seboa, savana kana kalahari, idzo ndo mutumba wembudzi chaiwo. Ndidzo mbudzi dzekutenga kana manatsofunga zvokudya nyama nokutengesa. Kana mafunga zvemukaka, moita zveFrench Alpines ekuFrance. Kana mada mbudzi dzinobereka zvemhando yepamusoro, moita zveNubian. Kune mamwe akaita seAngora goat, Saanen neToggenburg inobva kudzimwe nyika. Dzakasiyana-siyana pachimiro nemaitiro, saka munofanira kuzviongorora izvozvo kana muchitarisa mbudzi dzenyu pamunenge muchitenga paye, nokuti munokwanisa kuunza mbudzi dzekumhiri kwemakungwa modziberekesa nemashona enyu kuti dziite vana vahombe sezvinoitwa nevarimi vakawanda. So I always advise you, in case you can always afford a better breed, please get the boa, get the savannah, so that you cross with the locals. That is the way you can definitely yield more, and you can definitely get better breeds that grow faster, that are really good, that you can really sell at a very good price. Ndobva taofloda zhinji dzemashona idzodzo kuti tiimpote mabhua gotsi aya muna 2020. Saka izvozvi tasara tine mabhua gotsi edu i40 neidzi dzemashona i200 dzamacrosses. Nyama yembudzi ired meat yakazara manutrients, protein, iron nemavitamins unobatsira utano pazvinhu zvakawanda nekuvaka mamhasuru, ganda nekumabhonzo neropa, sezvo akazara mairon. Tisingatarisi steak, semombe, zvizhinji zvemukati zvembudzi zvakaita sezvinyenze, zviropa, zondo, musoro kana mapapu embudzi, zvose zvinodyika nazvo sadza izvo. Manyowa acho anokwanisa kuiswa muzvirimwa zvenyu kana kumatengesa kana muchikara mari. In a year of diving into goat farming,
we realized we are getting lots and lots of manure. And apart from selling it, we realized we are having excess of it because we had so many goats. And I opted to diversify to matoke farming because the manure from the goats ended up boosting the productivity for my matoke. Kana mukaka wacho unonwiwa uye ganda racho rinokwanisa kuvhiwa rotozoshandiswa sembatya sezvaita madzitateguru edu, iyi ndiyo imwe nzira yamunokwanisa kuita mari nayo. Kune dzimwe mbudzi dzakaita semaangora goats ekuteki anokura mamvere akawanda seangora rabbit. Mamvere aya akapfava uye akawanda anokwanisa kushandiswa kugadzira mbatya zvekare. Tisingatauri nezvemombe, mbudzi dzinoshandiswa muchivanhu chedu zvakanyanya zvekare, dzakatotikosherawo. Titone mwedzi une zita rekuti mbudzi, mwedzi we11 pagore, uyu watinoti November muchingezi. Uyu ndiyo mwedzi unotarisirwa kuti mbudzi dzinyanyobereka zvakanyanya. Vakuru vanoremekedza kubereka uku, ndosaka vanhu vachirambidzwa kuroora kana kuita zvimwe zvechivanhu mumwedzi uyu. Kuti mbudzi dzedu dzichengetedzwe dzichiwanda mumwedzi uyu, mbudzi dzinoshandiswa mutsika dzedu dzekuripa, kurova guva, kuvhiyiwa kana tichisungira muroora. Kana kuroorwa kacho, asi hazvirevi kuti makukwanisa kuroora nembudzi mbune nhai mukwasha. Mombe dzedu tichiri kudzida nhai mukwasha. Kujoza ndiko kumwe mbudzi kwayakakosheswa muchivanhu chavo nekushopera. Inoshandiswa kugezesa vanhu vanenge vane ropa rakaipa kana kuti vanenge vatadzira madzitateguru. Kufadza madzitateguru kuti asavafuratire pamvura yokunaya negoho, kana kupembera kuzvarwa kwemwana nezvimwewo zvakawanda sezvatinoita isusuwo mashona. Nekudaro, mbudzi inokosheswa nekudhura ikoko kupfuura zvainoitwa muno. Market National Goat Farmers Association yeZimbabwe, iyo kambani inoona nezvekurerwa kwembudzi, inoti mbudzi dzine mukana wekuita mari huru, iyo inonzi market potential value muchingezi. Mbudzi inokwanisa kupa nyama imba pamwe chete nekutengeseka kuendesa vana kuchikoro vachitopedza. Sezvo dzichikurumidza kuwanda uye dzichirarama, dambudziko renyama pamusha hamumbofa makazosangana naro zvekare. Hamunetsane nevanhu nenyaya yezvikwereti. Chokwadi, munhu wezera renyu oonekwa achitizira chikwereti chenyama. Mbudzi dzakawanda kudai dzine international market sezvo dzichishandiswa zvinhu zvakawanda zvatambureva. Boa goat chairo rekujoza rinotorwarirwa nevarimi veku-USA. Muno muAfrica, Nigeria ndo iri pamberi pekupfuya nekuita 84 million mbudzi, nokuti vanhu vanofarira zvekuroya zvakanyanyisa ivavo. Vatone mbudzi yavo yavanotozivikanirwa, iyo inonzi Nigerian dwarf. Nigeria ndiyo iri kumberi pakupfuya mbudzi kubva 2020 ichigadzira 261,000 metric tons gore iroro chete, ichiteverwa neEthiopia neChad. Idzi nyika dzakaita 148,200 ne132,000 metric tons. Sematauro azvakaitwa nestatista.com, mbudzi chipfuyo chine mukana wekuita pfuma yakajeka zvemachokwadi. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino chanhasi cheFarm 4081. Kuchaya zvimwe zvirongwa zvakadzika kupfuura izvi zvinotarisa maererwa anoitwa mbudzi nezvimwe zvakakosha zvinofanira kuzivikanwa pamusoro pechipfuyo ichi. Tinotenda nenguva yenyu yakakosha yamatipa kusvikira pachazoonana muzuva ramangwana tichitarisa zvimwe zvipfuyo. Tinoti sarai zvakanaka. Asi mbudzi, asi zvimwe nezvimwe hazvimesa anogona bhora ake. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Does Cave Rabbitry retsuro nehuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa, kungava kutsvaga zvipfuyo
nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp number dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira patichazoonana zvekare varimi.